Ya man, salubonani salubonani muriye Zimbabwe, magadi magadi muriye Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Pana patinongwa vangwa vama latest. Patinongwa vangwa vanya zinenge zipisa. Paposanga na dinge spark Zimbabwe. Pati vidi vidi chidi health. Chi vidi vidi chino sanitizer zimbo chi vidi vidi. Muzora na zinjenye ino kachika maza ino vundu. Za kutu kochichi nenge chichika kuwana we muriye Zimbabwe. Kuti mukadzi anubila mrume wake mare uenda kutuchika ne boyfriend. Dunia njine ya muzora na asana pinda panya ii. Ndoko changa nekusimbisa nekukuru. Welcome to Zim Reality ITV. Please msati mapapa nama, don't forget to subscribe. Uye je, nifunga tisa tukuzi, depane movie, lakabuda yanonzi Moyo Muti. Amana andi iti, it's not the first episode ya Moyo Muti. I know kutipane ma issues haripa kata ngeye sound, but we promise ku improve for next movie. Saka, ngati kuna mbele chungu support, because the more I'm not support, the more I tunuwa na Simba, the more I tunuwa mbele chasi, tichibuli sa mango ma movie. Saka, nyaya ndi inayapa nama, ndiye mukazi, anokala kushutungu. Zanemurume wake, mshine mekunge mdala haslo mari yake, awa no ndai yake wakanga wakanga nza 1500 but mkaza meuta kapingo ni mwea upi ndo kutula 1500 ajindu yuku nda kuloji, kuno ijika nechikomba mkaza, muruma wana ijaitika zinja kama mbaya mojo, kutakashe ya plan aka manya manya, aka zushika pakwino nana madzibaba, kutasanga nana madzibaba kuti abunze kuti ko agwani mari yaenda kupi chicha itika mukadzi ari kupi ndo pakaudzora madzibaba kuti aiwa no problem muranda wangu muranda washe mukadzi wako ari pa lodge yakati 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 ari kutotetena amount right now as we speak mukomana akabva asimuka akananga chi ku lodge koko izvo shuwa kasvika akabatikidza vanhu akaona mari ichase ichitetenwa ndo nyaya yacho yandina ndofunga mamwe pictures yavanhu vacho mapictures pamasuo acho ndo arikuita se arimutendera tendera pasikina ndofunga mamaona bo isu hatovanzotaura zvinhu zvisina humbo hatovanzotaura kwatisina kuswira hatovanzotaura zvinhu zvisina kutoitika zvamuchose saka ndo nyaya yangandina yemuzuvana rasangada kuti taure ndikuonese ndikudzewo zvikuitika kuti mugare muri up to date musasare pane zvinenge zvichiitika munyika yezimbabwe ndo nyaya yanga iripo thanks for watching my name is DJ Spark Zimbabwe ndiripo pachivhitivhiti chino sanitizer chino zvivhitivhiti chivhitivhiti chiri health chivhitivhiti chisina maside effect chivhitivhiti chatinongwavha ngwavha malatest anenge achiitika. Tá, viu?